Siki yawakanorapwa hakusiko kwayakabva here ikoko? Ainzwa zvawakutaura pane vanhu. Hakusikwe. Muno vakatonetsawo siki Kutaura pane vanhu here? Ndiko zvikanzi tikunetsana wotanga kudhumuka nyaya dzisipo. Amaicha. Munhu ane nhungu uyu. Uyu ndiwe ari kuda kuzorova manje. Wakagara zvakanaka. Ini handisiri ndakauya nesiki muno. Ndakatoizadzwawo pamwe ndimi pamwe ndimi mai Chamu. Nekuti pandakatanga kurarawo naChamu ndopandakazotangawo kunzwa kuda kukwenya. Asi ini handizivi kuti siki yakabva kupi nekuti bamukuru varipowo pasi apa. Pasi hapana kana munhu apa. Hapana kana munhu. Madii mabuda. Hapana. Hapana. Iwe fit. Iwe fit. Saka iwe chibaba ko ndimi mudhara Alright. Hey kuno baba. Buda. Aiwa shingai buda chibaba. Sumuka. Alright, saka chibaba ndosaka maita basa rekunipa mari nekuti asi agara apa. Garai wakanipa cheni. Garai apa. Garai apa. Imi ingosiyai zvekutombofenda kuita munhu Jaman garai apa garai apa Yapano apa iwe Iwe unoti munhu anotadza kupenda here nemapanisa kuti hapana munhu ari kubuda apa zvekumhanya. Ngatigarei munomu we unoda kuti munyatsotaura nyaya iyi munyatsotaura iwe uya panapa ngochida iwe iwe. Aiwa. Unambonora ndakatsamwa here kana one day. Wambonora ndakatsamwa here? Sisi. This is so unbelievable. Sisi. Unoziva ini ndokunoita vakadzi vandoda ini. Nhasi ndakada kuchikutaurira. Ndogona kuita mabhebhi andoda ndiri murume ini handiti? Hapana kana nyaya. But iwewe hauite barika mumba mangu. Iwe ukuti hapana nyaya. Utotarisa. Ndakuona kana kutaura. Manosita panapa ndimamira mchini makapenga. Manosita makapenga. Manosita makapenga. Unondiuraya. Ndizvo zvakamuchita mamuchiti makapenga. Chimbondipa nguva yekuexplain alright. Sorry. Unoziva kuti imimi saka zvese zvakazviitika panapa izvi. Inini ndini tsaga kapa nyaya dziri kuitika panapa. Omara, ndiregerere. Vanhu vanotora nyaya yenhumbu. Saka imimi mai Chamu muri pfambiwo. Muri pfambi. Ini kuita pfambi. Uyu munhu asi kubuda uyu. Mirai. Chibaba, nyaya yatakuita panapa ndeyekuti imi muchibhadhara iloji yanga muchiita basa rekushandisa. Bhadhara iloji. Handina chibhadhara ini panapa muchiya muchiita yamuri kuita. Chibhadharai loji iyoyo ndipei kuno mari to. Zvaitika ndazvibata hapana chinhu chamungade kuti vhara kana kuda kuti chii. Mukubva apa chibaba mamuri apa here. Ah. Mudheni mangu handiri kuona dhoo iri padheni pangu iri panapa. Apa pasi. Haisi dheni yangu here. But munoona izvi wambopinzawo mainini wangu pasi apa. Ko iwe mainini mukadzi wako here? Mukadzi wako asi uye here arako? Aiwa kainzwa. Eh ndikuzvinzwa izvozvozvo ndine nyaya dzangu dzandinadzo but ndati mainini mukadzi wenyu here chibaba. Aiwa kainzwa kamunun'una zvimwe zvinhu hazvidi hasha Ketu ketu chibaba. Buritsai mari muri mudheni mangu munomu moya nemukadzi wangu padheni pangu pandobhadhara mari. Shamwari tiregererwa asi kainzwa kainzwa nyaya. Chibaba mukutoda kuita zvekutoda kurizina muzima. Zvakutaura muzima. Aiwa aiwa wewe. Unoziva chii? Handizive kuti chii chamuchiitika. Kuti tapinda padambudziko rakadai. Mwari manga muri kupi nguva yese iyi? Mwari. Nhaimi, ko imi mazopindawo sei pasi pemheta? Mabva nekupiko nhaimi? Saka ndingangopinda ndega here muno nhai weduwe? Mabva nekupi nhaimi? Ndingangopinda ndega here muno noonera ndapasi pe. Uda kuedza kundiudza kuti uda kuedza kutaura kuti Aiwa. chibaba chapinda Saka chega. nguva yese iyi ndatochinja. Varimo muno zvavo pasi pemheta. Nhaimi, manga muri muno munguva yese yandanga ndichinja, manga muri muno zvenyu. Manga mugere zvenyu muno muchitonzwa zvese zvandati action yese pese pandafamba manga muchitonzwa zvenyu muchiona zvenyu. Wakuda kuita Chokwadi. madrama. Mbonyatsandiudzai kuti manga muchimboita nezvei muno. Imi mai imika munoda kuedza kungwara imi. Pandanga ndiri pasi apa ndanzwa dzese dzamataura. Mukataura nyaya dzekuti siki ndiripo pasi apa. Imi muchizoti makazonorapwa siki kumusha. Imi Muchizonotaura makatora mukadzi mukatora murume wangu. imi muchizonotaura kuti makazonorapwa siki mukati mukamwa mutohwe mukamwa muchakata mukamwa chii. Muchizama kurapwa sick. Mamusingazvitauri muri pasi apa. Nhaimi manga muri Ah, bamukuru akataura kuti vakarapwawo sick. Bamukuru sisi mamuchizviziva here kuti bamukuru vakarapwa sick? Saka iwewe iwewe Fidza ndozva ah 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 Fidza. Saka iwewe une chokwadi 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 chekuti iwewe ungatsvage mumwe mukadzi pamba pano pandinoti munext door mangu Fidza. Munext door. Zvese ndazvinzwa zvataurika apa kuti ava vakadzotaura nyaya dzavo dzesiki saka Pamba pandinoroja Fidza. Imimi ka dai pasina kuti chii kana kuti chii ka ndaichida kukurovai zvekuti Why makatora murume wese wasisi vangu imi muchakudzokerai. Baba ndati uyai kuno kwanisa ndapedza. Akutourayana akutourayana. Usadaro kai usadaro usadaro nhai. Andisai amuye mudheni mangu sikuita mafanisa akadai. Makambonzwa vanhu vanonzi vafani nyaya dzechihure. Makambonzwa panofa vanhu nezvechihure baba. Baba nhasi mukufira muno mazvinzwa. Nhasi mukufira muno mudhara. Mukufira panapa nhasi. Mukufira muno. Akutourayana Aiwa ano Gara pasi. Regai ndotora juice sisi. Ndikunzwa chando ndapindwa nechando kubvira kare pamubhedha pasi pemubhedha paipapa ndave ndakarara ndakunzwa paye nekuside kunoku. Saka regai ndipfeke zvinodziya. Asi Michelle. Chii sisi? Unongochisvika pasituation yakadaro sei? Ndanga ndiri free ndichikubvunza. Nhumbu yatokura kudai. I'm very disappointed. Sorry sisi. Zvakangoitikawo ndaifungidzira kuti I'm doing the right thing. Ndaida kuzongokusurprise kuti ndane murume wangu. Ndaikuudza ndichiti varume vanonyengedza zvaunovaona. Makatitaurira sisi but iye wacho pandakataura naye pekutanga patakatanga kuzviita akandiudza kuti haana kondomu. Saka andiudza kuti haana kondomu but for a start ngatiti zvakadaro next time tozorishandisa. Saka next time yacho pandakazoti ngatichishandisei kondomu paati futi ngatiitei futi zvanhasi chete next time futi tozoita nekondomu. Apa kaka kechi2. Kechi3 kacho ndopatatanga kuda kuita. Pandamuti ko kondomu but ahona baby takatotanga kare. Ndopandakamuti ko chipfeka kakondomu sekuirana kwatakaita nekuti ndakatomuudza kuti sisi vangu inini vaigara vachindi vanogara vachindidzidzisa kuti kondomu ndorakanaka uye vanhu mufanirwa kuziyana pamuviri. Iye akati aiwa baby inini ndinokutrusta iwe haunditruste here. Ndobva anditi zvaunongoziva sweet rembepa harinaki. Ende ininiwo ndandatosvikawo panguva yekutotapirirwa nazvo. Ndanga ndatoo addicted nebonde rake. Saka kechi 4 ndini ndakange ndakutomutsvaga. Nekuti pese pandamuona ndandakudawo bonde rake. Nekuti zvinhu zvazvandiitirawo zvakadaro. Isiri mubereki. Ndokutozoramba takungoita takungoita ndichingonzvengawo ndichibuda panapa. Asi nekuita kwandaita izvi ndaisati ndiri kuita musikanzwa ndaitiwo ndiri murudo ndisiri kuziva kuti munhu wacho ane mukadzi. Ndomaitikira azvakaita sisi. Dai wakandibvunza iwe ungatruste munhu wawaona nhasi? Pamba panapa ndaikapagara makore tinovaziya taane makore tinavo. Pane zvandakukufungira zvinhu zvisiririzvo ndakutokutreater neimwe nzira isiri iyo apo wondiregererawo and ndakufunga kuti urikudanana nabamukuru vako asi chiona nyaya payasvika nekunyaya yekusataura. Sorry sisi ndaingofungidzira kuti oh I'm a big girl and ndogona kungoenjoy anything ndega. Ndaingoda kungokusurprise kuti ndizongouya ndichiti sisi honai mukomana wangu uyu. Plus chimwe chinhu chandanyanyofarawo ndechekuti ndaona mukomana padhuze. Zvonetsa ndafanirwa kuti ndomboenda kuFakos kana ndomboenda kuChitungwiza kunoona mukomana. Ndaingoti ndongodyiwa ndaita ndongoti ndongowanawo wangu wepedyo wematombo. Ende iyewo it's unfortunate kuti akandinyeperawo kuti anogara nesister yake. Ndakatomubelieve kuti isister yake. Singazivi kuti mukadzi wake. I'm very disappointed. Asi chekutoita ndopasina. Sorry sisi. But still unongonzwa kuti mwana wechikomborero chinobva kuna Mwari. Tingazviite sei? Unoita sei nemwana wacho Michelle? Neniwo uri kuona situation iripo tinoenda kupi? Pamimi sisi, pasituation yenyu iye muchaita sei? Une mamiriro azvakaita. Ndozvandiri kutotaura kuti tinoita sei hapana kwakungototarisa because dai kuti ndinoshanda ndichiita sei inini ndajaira kungogara pano ndichichengeta vana vangu. Saka ndinoita sei ndatongo stuck panapa ende ndoimba yangu one yandinoziva iyoyo. Amongovaregerera. Handisi kutoziva kuti ndoita sei nazvo. Ko inini sisi ndoita sei? Ini handichatomboziva kuti woita sei iwe wanga wafunga kuita sei mushe. Taswa neni ndine nyaya dzangu dzekuti musoro wangu uri kurema uri kuremerwa ndikutotemwa nemusoro. Ndine nyaya dzangu dzekuti ndinetsa. Wanga wafunga kuti woita sei? Ah, handizive sisi ndada kuti ndibvunzewo imimi kuti ndoita sei nenhumbu yandinayo. Ndoita sei sisi? Honai chamwa nemukadzi akandinyepera. Ndakangovharwawo. Ndoita sei sisi nenhumbu yangu iyi? Dai waiteerera haunzwi. Kana wanga usisatogoteerera panapa tasisatogara usisatondirespecte nekuda kwake iye munhu iyeye ndofunga ndiye chete waitoitira izvozvo nekutapirirwa kwenyu kwamama kuita tatakutorwa mumba munomu ameno pamaironga kuzodii Anti achandiroora. Kuroora? Eh, plus acharoora. Kuroora chaiko chaiko. Anti anotobvisa mari keshi. Iye asina kana kubvira akabvisira mukadzi wake vanogara naye. Rega nditore juice sisi ndakupedza nemutanda pasi pemubhedha pana ndakarariswa apa pandiri panditondi affect. Ndakutonzwa baba here muno. Ii pasi pemubhedha pandirwadza kugara sisi. I'm sorry, sweetheart. Sweetheart, please can you forgive me? I'm sorry. I'm talking to you, my dear. I'm sorry for that. Asi chandakanyatsokutadzira chii? Saka kutaura kuti zvirwere zvese izvi ndokwazvakabva. Undidarirei ini? Reason yacho iri yechii? Kuva pamba patinogara. Ndopa maanswers emaquestions ese anga ndichibvunza. Ndanga mumwoyo mangu manga muzere maquestions amune mibvunzo yandaikubvunza uchitopomera inini. Ndanga ndangovarairwawo. Ndambofunga kuti pamwe otherwise ndiri kutamba ndisingazivi kuti zvechihure zvinogona kutozoparira kusvika pane Please can you just forgive me? Zvinhu zvekuti muupenyu unokutongofunga kuti pamwe ndichangodaiwo ndodaiwo still unozoona kuti zvakutozo mamistakes anowanikwa pamunhu zvakurarama zvinhu zvekuti ndasikandifungira kuti zvikasvika ipapo nemadira andinokuita so ndakangori kana ndakuwirawo muedzo it was not even my intention to do that please Vamukuru, kana muchikumbira regerero, ingokumbira regerero. Zvininipisei vamukuru, sekupfugama kwamambo icho. Pamwe munogona kuregererwa nekuti chiitiko chaitika zveshuwa ndanyara nacho ndichiona muchipinda pasi pemubhedha pamberi pamukuru. I know kuti inini haa but zvininipisei chete. Zvininipisa vanhu vane kupfugama kuratidza ndazvininipisa. But muri kutaura kamabite it was not my intention it was this it was this. Ruregerero rwenyu harunonyatsoti tsvikiti. Asi mainini are you supposed to kunge muchindikansela mutoro weprogram yangu? Zvangonaka ndechekuti problem yacho handina kuikodzeresa kuna sisi vangu. That's why I said I'm sorry. Mukukumbira sekuti sisi vanofanira kungokuregererai like it's a must kukuregererai already. Saka vanofanira kuita sei? Anofanira kutiregerera kana munhu akumbira ruregerero kureva kuti ave anenge adzvita kutaura Zvakwavari kukuregererai kana kuti kurega. Makumbira enyu kumbira dzidzo yemunhu kana wakanganisa zvavangonanga kuti uzvininipise. Kuti ndakumbira ndiri sorry ndatadza zvandaita ndatadza. Not kuti it was not my intention. Saka chii chakanyatsofambisika nhai bamkuru? Kana if it wasn't your intention, saka chii chakakonzera kuti muzosvika kuna mai Chamu? Mai vekuseka. Maitikira chazvakaita zviti zviexplain so handinyepa. Mamaitenga madomasi ndokwamaitenga madomasi aya amaigara muchiya nawo. Eh, ndokwamaitenga madomasi kana. Mukazoguma makupiwa makupiwa maambasera. Makavadira kupiwa maambasera pamusika here bamukuru kana kuti? Asi kana inenge kana muchipinda pakati kapenyaya inenge yanetsa vanhu kuti tinogara vanjira pano. Kungoti at least kana Tauya. Uye uri kudei wewe munhu? Uri kudei? Wewe zvakandiomera. Amai Chamu muri kuda nezvangu here? Kodai ndatodzingwa kumba ko ndanzenda kune munhu waihura naye. Saka ndatouyawo wedu. Saka muno muromo wako Saka ndoenda ku asi chiiko chaizvo izvi nei? Kungoti unongoti pinikiti kuya muno muchitanza panze nemuromo wako imomo. Ndosina kuti mumba muno mune mukadzi wangu here? Ini zvandataura ndizvozvo. Handisi kumbodzoka shure. Handiti waihura neni.